Sinorachi kutuka zvamukati mubhurukwa kundituka chaizvo ende hayo ndati zvomubhurukwa kunge hapa kukura ndatopedza kana Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim ikuti se wakatuka Kumupurisa akanga atumwa nemusha zvitutsi. Pashure pekunge musha waida kuti vanzwe zvakakupa kurima panzvimbo inoera ine chisipiti. Nekupisa moto uchiwedzera garden. Mapedza umo. Narabada. Nyenze imazinzo ngoba Ungunazira yakamishi. Munofumanya here munorambanya Tanganyaya. Takapika miko. Ngokuti mungazi nyepa. Mwari ngandibatsire. Ndichataura chokwadi. Handitauri manyepo. Ndichataura chokwadi. Mwari ngandibatsire. chokutanga tati mwainzwa nyaya yemanyatsoenzwisisa izvozvo mungada kudzokerwa futi mukuti munyatsonzwa aiwa apa ndaona kutopindura munobvuma nyaya here kana kuti munoramba nyaya ndinoramba nyaya yekuti ndakavapukanya zvitutsi kupinda munyaya maramba nyaya baba musoro pasamon rain akanzi wakatumwa mupurisa achida kukusungai achida kunzwa kuti sei makarima pachituru makambomwana mupurisa iye mupurisa ndakamuona aitaura zvanyaya yanga asi maramba kuti hamubvume nyaya ndaramba kuti handina kumutuka nechitusi ndiyo nyaya yacho yatiri kupinda iyoyo makamuona mupurisa ndakamuona makamutuko saizi yacho chaiyo makamuita sei ndaitomupindurawo zvandakapindura paari makamupindura kuti kudii ndozvatoda kunzwa mudari kuti mupurisa ari kuti makandituka zvokutuka zvizvi saka ndozvatoda kunzwa zvamukamupindura izvozvo yaini mhindu yandikavapindura nyaya yanga ndakavapindura ndakati anemi baba makoresi handiti kubva ndichangouya muno mu2010 handiti mune initiate izvi kudari kwamambo kuno kwatauya kuno kwanditi kakuchitu ndichingowinzwa chiti nyaya yanga vachiti ndaita sei ndakatuka kusvika pari nhasi ndipo pandikavataura ndikati ko inini nguva yega yega yekurima handiti ndakauda kuti nditange kurima kana pesi patinenge takangogara mune initiate ko chiruziiko uye kwandikaita kunoku ndakauya kuti murambe muchindiudza here zvamunotaudza here zvizvi izvezvi kuti ndigare chaizvo pamba pacho handigare zvakanaka naiwo chita nyaya yanga mombe yaja zvakazoti vachingowanika vachipa mhosva kwandiri handiti ndo pandikavadza ndakati kose izvozvizvi makatarisa kuti izvezvi musi wakauya vanga titoti musikira mangwana iholide ikrisimasi ndo pandikapindura ndikati izvozvi mukuuya kuwanika muchiya kuti mundisunge izvezvi inguva yekuti taifanira kuti titopemberera zororo redu rokrisimasi mukuwanika muchiya kundisunga izvi kana kuti ndichafara chirudzii pakrisimasi kuvatukana chitusi handina ndainguvapindura chete uye zvitsamba zvakanaka tsamba yavakauya nayo yacho ndakavaudza ndakati ko mukuya notsamba imimi zvamuri mupurisa ine handigoni kuverenga pokutanga ndakavati apa mavanopurisa mutsamba mukumira kurodi koma madi kusvika nayo patsamba yacho padhuze ndatambira tsamba ndaiona kana kuti mimi makwanisa kundiverengera semupurisa munatumwa notsamba zvakanzi aiwa ndiri kumhanya sezvo pamba pangu ini vakanga vataura kuti hara mazuva yapera vachita kugara kwese ukati baba femina handisvike pamba pako ndifunga pana November chaipo
vakaposwa ndiro nochimuti so Okay, fine. na nyawa yanga All right, iwe. Ndiwe wega unogara panzvimbo ipapo murume. paraini papo tiripo takati wande Sei vasina kuenda kunongotora mumwe murume tsamba iyi? Chawakanga watadza chakaita kuti vanyawo yanga vasvike pauri chii? changa ndatadza inini handina kuchiona. Wakaone? Bhozi vakutaura kuti vaitaura nhau yemoto mukati inopa kuno chitubu pfava ndati vanyauyanga vakangosarudza kuti mangwana eKrisimasi ngandiende ndinotuka uyu kana ndiende ndinopa tsamba uyu, pasina chawakatadza here? inini chikutadza changa ndaona inini handina kuchiona ini changa. Hauna kuchiona? Nyauyanga anga ari ega? Nyawa yanga vakaipa mupango inini anga ari ega. Anga ari ega? Akangani? Akanga notsamba itabva kukomiti. Ichiti chii? Tsamba yanakiona zvaitaura. Alright. Ndokupandaenda Okay. Komiti. Chii chinonzi komiti? Komiti vatungamiriri vomusha vanenge vakabatana. Zvakauya achiti ndaya netsamba yabva kukomiti mupfungwa dzako dzakaenda kunotora kuti zvanga zviri zvanyauyanga yega here kana zvanga zvine vamwewo makorokota asi vanga vatumidzira uyu nyauyanga. Ari kupi nyauyanga? Buya. pamusoro vachiuya zvava ndine tsamba iri panapa yakabva kukomiti kwacho. Ngaiverenge. Tsamba yakanyorwa musi wa5 January 2024 yakanzi kuna Changamire Mambo Makope isi wekomiti yemusha leruya B iri ndiwanzoda kuti vanhu vese vanyarare. Isi wekomiti yemusha weruya B tatadza kugara naStanley Kagodora mushandi waNorman Murengwa plot number 11. Stanley Kagodora ari kupisa moto uchiparadza miti yesango, kuvaka gadheni zvisina wirirano nekomiti mupadhoki, mufure, kuchera chisipiti, kuramba kutongwa nedare remusha, kutuka zvakapfurikidza vagari chaivo vemusha pamwe chete nekomiti yemusha. Tinokumbirawo rubatsiro mambo. Hatisisina chimiro isu vekomiti yeruya BD tose pakasainwa nachairman, secretary, treasurer, welfare, youth league, disabled, veterans nesecurity. Manyatsonzwawo tsamba iyi? Ndainzwa. Muchina chokutaura? Ndinokutaura ndinacho. Pasina chokutaura. Inini takaona takutaudzana so. Ndiye mupurisa mukatuka. Ndiye witness ari witness kuti shuwa wakatuka. Amunyawe. Ngotaura muchidini. Ndangoti inini gumbo rairwadza. Saka mukurwadza ndikatuma mushandi wangu ndikati ndapirwa tsamba nekomiti. Ndikati ndiendeserewo tsamba yangu kwaakagodora vari kudiwa nemusha. Vakamudzora zvikanzi enda unopa munhu wacho apirwa tsamba nemusha auye nayo. Ini ndinofunga kuti ndikati ukanzwa kwakunzi ndauye nayo direct inonyaya. Shuwa ndakazenge ndaenda ndakasimba upamba pake ndikugadzana ndamira kuroti. Ndikati vakagodora kanzi svikai pamba ndikati ndiri kumhanya kunotora mbeu yembambaira ndakuti ndikandaona kuti izvo apa paruka pasimba yasvika hadzina shuva ari kubva kumunda. Ndikati nini ndatumwa netsamba ndikati svika naye pamba imi uya titaura. Ndikati naiwa ndiri kumhanya ndiri kufunga zvipi zvadzosewa mwana zviye zvitsamba. Ndikati ndiri kumhanya ndiri kucheuka kuti ndozotizana pano. Hai papai zvikakanzizvo anyawanga majaira gore negore munongoramba muchimonditini uya kudai sei muri against neni. Ndikati no akagodora imimi zvamunofanira kuita munofanira kuti vanyauyana tsamba yamauya nayo ndiyo indaiona asi inini sei mukuda kunenge tichitaurirana mushe zvinopano kushambadzira kudai so panga mujeri. Ndakatanga kusunungwa naamai hapana chandinacho mubhurukwa munaamai zvikanzi iwe
ndikaona pakarwariwa pamba pangu ndinoda kukuramwira mwana wangu wadi kuchengetedza vana vako wadzoka onavo kurushinga muno zvakanaka pano kuti iwewe ungombondambo uchinzinyawayanganyawanga ndikati aiwa ini ndiri mupurisa ndikanzi kupurisa kuti chii mapurisa atinoziva ndeekuya kuti haikona inini hatikuzivi ndikati zvino zvamakunengaka ndikanzi dai manga masvika pana pataida kumuratidzai kuti hazviitwe ndikati ini ndosaka sina kusvika shuwa vakatanga kundisunura amai avo kutsunura chii kutuka zvamukati mobhurukwa kundituka chaizvo ende amai uya mugarira apa munhu aiva ari padhuze ndasusa mapurisa ndikatoti endai munonzwa matukirwo andakaitwa shuwa kana vasina kusvika zvavo havana asi chokwadi ndicho chikuti ndakatukwa zvisingaiti saka ndiyo nhau yandiri kutsanangura kuna vakagodora naadzimai vavo kuti vakandituka zveshuwa iwe mune vanyarikani muno kana mune vauya nevanyarikani vavo ngavambotsuduruka ndokuti kana tichinzwa kutaura kuti pfotseke aiwa ndati zvomubhurukwa zvomubhurukwa kunge hakwa kukura ndatopedza kana kuti vakakona sei alright ndiani aitaura mukadzi kana kuti mukadzi ndianosunura yeye kusunura kuita sei kutuka zvinyatsi alright iwo nonzani Edesi mai Matimura ava novaziva vapi kana uchiva ndatezvara vako pakumira sei kubva kumusha kumusha kupi kwamunobva munobva kudharweni mese imi nyau yanganobva kudharweni ko iwe kudharweni saka ihama yako ke atezvara unototora muzura saka chakataurika chii funga baba vakatanga kusvika funga vakatona ndiri mumunda vachokwadi pamberi pamwana ndinoona matawo vakati godora masikera sei ndikati masikera omaruva kubva ndatoshora chizura wangu vakati handine tsamba maende kunitora vakagodora ndikati baba zvokutumira zvinonetsa jairei ndichasvika nayo zvavachataura kana zvavachapindurana mimi mune musipo funga baba wabva asi manje ndandiri makumbo ndikati aingovaridza yatezva musvike kupi kumba funga baba vakabva vasvika ndikati chirike ndingoteerana navo tichienda kumba funga vachisvika vakatanga kushedzera vari kumroti vakagodora vakati marunga svikaika zvikanzi ndisvike ndoda kutomhanya kunotora mambaira funga vakagodora vakazoenda vakabva vachovha kudhuze funga vachovha kudhuze ndipo vakaburisa chifoni inini ndakabva ndatotsika akagodora semunhu ndinozivawo zvine zvichiitika munzvimbo kuti semunhu ndova ndikurima baba hausi wangu ndikangotorwa semushandi funga ndakabva ndatotsika akagodora funga baba vakabva vabatidza okay pfava zvinoitika munzvimbo zvokuita kuti munzvimbo matinogara vanonge unongonzwa nyaya dzichingotaura ndinenge chingopera kuita sekunyarara semunhu ndechiti handina munda munomo kuti ndikwikwidzane nevanhu vanomunda hazviite ende futi vakuru kwandiri funga ndipo pavakabudisa foni ubva vaita bva vabatidza funga ndikabva ndatsika varume vangu ndavatsika funga ndipo vakatanga kuita sekutaura funga ndipo ndikati baba izvozvi kukuona inga ndirokuona isatezvara ende hapana patikambosangana ndichikuzvidzai kubva ndauya 2010 panapa ndotoenda ndaitodya mumba menyu chisi chikafu chandaidya ndaitodya mumba menyu ko baba kana muchidaiso mune muchiedza kuti kudii ndipo vakatanga kuita sekutaura baba funga ndikati manje inini baba kuti nditaurei nemi zvakawanda ndiri muroora ndikakuona ende nditori muroora handikwanisa kupindurana nemi saka inini aiwa handikwanisi funga vakabva vaita sei baba vakatanga kuti inini ndikawisana nevarume
muchatopabva iwe nomeni wacho murengwa ene ndichatoti ndimufambire nditibvisa vanhu vako ndikati ko manje kana manditi ndibve baba ndinoenda kunogara kupi zvikanzi muchatobva chemuchatodzoka kudhaveni kwamukabva ndikati baba kana muchidaroka saka muda kuti inini nemhuri yangu yese titeterekere nenyika funga baba baba ndipo vakafanira kutanga kuita se kuenda vakati tichatopedzerana chete kuti imimi kubva nokubva ezvino makaenda kugadheni mukurima kugadheni yechichi ndikati zvekugadheni zvazvo kugadheni ina handipindiro zvekugadheni ini ndikatotarisa nditori muroora ndachandinopindura funga baba vakabva vatangota se kuenda vaenda 2 days ndikabva ndobva vatenda kumvuri kunomanga kumapurisa zvanzi ndakatukwa musi wa 24 ndakatukwa naamai Kagodora nemurume wavo funga mapurisa yakauya kana maakusvika pakagodora mukatenda musina kusimba muri kuurayiwa chokwadi vakasvika mapurisa 2 vacho vanga vakareba nepfuti dzamwanzi mapistoli funga vakatosvika Kagodora vanga vasipo ini ndinanga ndiri mumba mapamba nemusikana wangu anga ari kugrade 7 gogogoyi ndikatotango izwi rikutaura gogoyi vanhu chirume ndinobva ndatobuda pamba ndikutoona manaofisa vavai ndibva ndatosvika ndobva ndatogara pati matombo so ndikati makadi ana baba zvazati makadi vamai ndipakagodora ndikati ndipakagodora ko vari kupi ndikati akagodora abuda achita kunotsvaga chii zvekrismasi kasi havasi parefu zvikanzi wo ndikai nditume chimusikana aimboenda kuvatarisa vakatanga kuita se kuerenga tsamba vakati amai Kagodora makamhangarirwa nababa nyau yangu muri kunzi makavatuka chitutsi mukavasiya sinoita sei kupfeka ndakati inini handingarambi sevanhu vasipo ndikagona kuvatsanangudza zvandakavatsanangudzira ndipakati orit chirege titsvage chiakagodwa zvavanzi avapo kumashopu vanga vakabva vatobuda vega mapurisa yari 3 vasvika kumapurisa ndifunga ndipa vakabva vabvunza mapurisa muswendere kwebva vaona vanzi Kagodora zvanzi Kagodora so ndikazoona Kagodora vai vatorwa vamunhu makaseke nemapurisa yaya zvandakataura chazvo ndizvo vakaita zvanga vakutaura Kagodora vari mupi imomo ndibva ndatosvikawo paipa ndikati ofisa ndapedza chiya tiendei kumvuri vakati handei amai ndipopo vakazosvika vakubvunzawo vamwe muarea Kagodora vakamira sei zvanzi Kagodora mushokati muda vaagera hausi wake anotoshanda ende atova nenguva achigara pamuta iwo wamurengo aisati kana shakai pana yesu kana kustendi kwakunzi kustendi kwacho funga mudzimai yake akutoramba kutoenda kustendi ende ndaitoramba chiti uko kunzi kustendi uko kunoita zvokuita sei kunoita zvoku ende futi tikati sandikwatinotoonamatira ndipo pakatangana sei kutsanangudzirwa paipai pakuti mai kuti chikutakurai mozoteera mangwana maita basa nababa rike ndidzoke kumba funga ndikabva ndadzoka kumba funga ndakafunga zvakadai ndikati nhai Mwari ko mhosva yacho ndikunyanya kunanganidzira ndingatuka atezvara kubva ndichangouya ndivo vakanditambira ende nanhasi ndikatesa nyau yanga ende handiti chisavhira navo ende ndivo vatori baba vangu kana ndikatonzi ndaunetswa naKagodora ndikuva ndaitenda kunomangana baba nyau yanga ndizviriko amai ndizviriko vachitouya vachitondigadzirisa nhasi ndozova se vasina kupfeka ndoenda here kumba kwavo ndiende kunovabvunza ndikati manje ndikati ndikaenda vanogona kutoti munhu uya auya futi auya nedzimwe nyaya funga ndikabva ndangorega swera mangwacha bva ndaenda kumvuru vakati mai nyaya yenyu tichavafonera nyau yanga muzosanga muri pamwe chete kuti nyaya yetengesa kunoti muri vanhu vamwe chete ende munobva kumusha kubodzi funga havana kuzovafonera ndagara ndikugarira mapurisa ndipo pandikazonzwochi ana baba vachizosvikawo pasina mazuva futi ndiye nhau yacho baba kufunga ndikutoteerera ndinonga tichanzwa nyaya dzakanakaisa kanaka imurikutenderera panzvimbo imwe chete nyaya iripo makatuka panyau yanga ndopatinoonzwa kuti hatina kutuka ndakatuka chete ndopatikatoteerera kunyatsonzwa zvinotitenderedza kutaura zvimwe chete zvokuti handina kutuka izvozvo ndo zvatoda kungonzwa chete murume mukuru koti atoonei mvisha idzedzo dzakuoneka musoro umu shuwa ngafambe kuti afamba netsamba mutuma hana mhosva munhu akatotumwa kuti anokupai munosangana kumusha imi motanga kutuka munhu iyeyo kana kumutaura mashoko akakura imi munozoti kutadza kwakanyanyisa ikoko saka imimi anyau yanga vakatotumwa nemusha chenyu chaingowo kutambira tsamba iyoyo
muenda kumusha munonzwa mhosva dzenyu ndoenge iripo. Saka makatuka anyauyanga nokutendera kwamuri kuita ndozvinhu zvamunofanira kutaura nokumbira regero mashoko arikataura kuna anyauyanga akanyanyisa tapfuura takuenda kune yekasipiti. Makarima pakasipiti ke kandi makachera tsime paingozobudirawo mvura pega ndopanonzi pakasipiti. Kuno kuzvizere mumandaraunda uzwanike asi mune matokanganisa mafambiro emvura dzemuno nokuti tisipiti todzodzinoona mhondoro dzemuno. Ini ipapo ka ndingakwanisa kuti inini handingakwanisa kupindura zvangu asi ndakutokumbirawo mapurisa yakauya kumboko akaona zvandikaipano pachipo pacho tofunga vangangondipupurirawo vakauya kuona nachikunda kuti muchigadheni pamukarima hapana chisipiti zvavakaona hapana chisipiti. ndiani mupurisa akaenda tikaenda tesi achigwida ndinaitora hapana chisipiti. Chisipiti chiripo chiri kumusoro saka chinoerera chichipinda nekugadheni pakati pegadheni ndavo zvakaitika nezvekuti kurudyi katakatasa madokero ndokune gadheni ndavo saka rakayambukira zvanovakwa nekumhiri kwacho kakasipiti kacho kakapinda nepakati apa kachiendawo. Saka manzwa pamukakanganisa kufamba kwekasipiti. Ini zvandikazoita munoona chii inini parikunzi ndakaisa mapaipi pachisipiti ini handakaisa pachisipiti pamapaipi ndakachira katsime kuzasi kuzoti mvura yangu inini handitika inotoenda nomukatrenji ichienda kusvika muti mukarikova pakatsime kandinosefuna mvura inini. Ndokukanganisa kwacho kuerera kwekasipiti. Kasipiti kanenge kachienda kwakari kuenda inosvika ipopo mochera tsime renyu mobva mati mvura ndayachinanga nemvura renyu makutora mvura kubva kukasipitiko. Ndokukanganisa kwacho kuerera kwekasipiti. Kudhanwena hakuna kuno kutuzere saka ndoti wamuri kukanganisa nzvimbo yamangomako ndiyo mhosva imwe ndovanoshandisa magadheni iri netsime rangu gadheni rangu inoti kana vakaona kuti iri ranyauyanga ndo riri pasi muchisipiti imimi makakanganisa kuerera kwemvura yechisipiti. chokwadi papo baba chokwadi mazvinzwa ndizvozvo chokwadi baba. Iwewe kubvuma kwako kuti ichokwadi baba ichokwadi baba uri kubvuma nemoyo wako wese kuri kubvuma kucha kana kuti uri kubvuma uchituma mazwi ekuti chikuni saka uri kuenda kunoti iwewe mhosva yese ungozvibvuma ungoti zvakangokanganisika asika watanga uchiramba nhau iyi semawiro yayaita because tinenge tichida kuti tiyananise kwete kuti tive tinokumbundikidza kuti bvuma kana tikuona vanhu vakagara vari muno nokuti mhosva yaunenge wakapara ngaive mhosva inenge iripo kwete yekuti unomanikidzwa handiti. Saka iwewe nemoyo wako kuona kwako wakatuka here? Aiwa kutuka ndakatuka baba ndatokuregera kuti shokwani zvokutaurwa ishokwani ndatokumbira uregera semwana ndikachaka oko wakatuka uchiti chi? Kutuka kuti ndikataure mazwi andakataura baba. Wataura kamwanangu. Taura. Ndichiti baba ndakakuona indokona isate zvara wangu. Ipapo ndakatarisa pakufunga ndopandikaedza kuti ase kuresha kuti kana wakagara amai ukati ukavanongedza unenge watotuka kana wakagara vari baba unenge watotuka. Chiri chokwadi baba ndisani kuti ndikubvuma chi hosha yangu pane mashoka ndakatora kuna baba unyawo yanga chokwadi. Nokuti iwewe nhasi uno pamberi pedare rangu uchanditi ndabvuma kuti ndakatuka. Handiti? Chokwadi. Wozoenda mberi wanosangana nemwana wako uyu gweta ari kuHarare
wozokutaura kuti enda unoita apiri enda unobvunza mambo wacho kuti wakatuka uchiti chii wozoti ndakangomuti amuna meso amuone nzira akusi kutuka vavo asi manje matauriro yaita ava izwi ravo nekutaura zvakavagumbura unopanzwa ndiko kutukwa kwakanyorwa mutsamba then pamakaenda kumapurisa kuchitubu chisipiti iwe unochiziva ndinochiziva wakaita usi indakasvika namapurisa takavaratidza ava mapurisa ava bhozi vanganzi inini ndakaisa mapaipi papi pachisipiti ini pachisipiti handina kuisa mapaipi ari kuzasi uko handiti anyawo yanga ava ndakavatasa nditika ndiwo vakatoisa masaga yavo pachisipiti ndovanoshandisa chisipiti isusu mvura yedu chaichaika totoita kuti toiwana kana anyawo yanga vakada kuti vavhurire tikuti totoiwana kupi patinoshandisawo ndofunga vakaona mapurisa akasvika distance tikukaikuwakwandikaisa mapaipi yangu inopane chisipiti chinoshandiswa nevanhu vese special masaga aripo pachisipiti ndizvanyawo yanga zvese zvirikuvatikapo ya izvo hatisi kuramba asi ava vemusha vapinda mazita ekuti vasvike pakunyora tsamba vangangosvika chite kuti stenirika godoro uyo hatichamudi kwewe wega ukatanga kutaura chokwadi chako sei usiri kugara zvakanaka nevamwe chokwadi changu inini taura chokwadi chako unosununguka kana nendobva ndaziva kuti apa panda kuti pagadziriswa vanje ukatanga nekukakavara uchiramba zvauri kunyatsoziva panenge paakurema saka nditaurire chokwadi chauri kuita baba maita zvakanaka changamire inini ndofunga ndichitanga kuuya ndisvika pamusha nditika ndakatambirwa naanyawo yanga pavakangonza kuti kuno munhu abva kudharowenga ndofunga anyawo yanga vakasvika pamba pangu vasvika pamba pangu ininika ndofunga takatanga kuwirirana tichitigarisana zvakanaka dambudziko rakazoita rokuti adzimai vangu ava nomwana waanyawo yanga anonzi Febi vakarowana gore iroro ndofunga viri kuma 2012 handiti varovana handitika ndo pakatangira kuvengana kwangu inini nani naanyawo yanga ndofunga inini naanyawo yanga taifambidzana so handiti zuva rega rega taisvota kuwanana aiwaka apo waguma chokwadi but asati wataura chokwadi nokuti apa kapo hauna kubvira watanga kutaura kuti pane kurovana kwakamboitika pakati apa saka chitanga kutaura chokwadi ndokuti tipedze nhau inokukasika vana varovana namai ava handitika anyawo yanga vakazosvika vakuti tiwo bafrime tonga namai ava udzadzimai vako kuti zvavanoita zvina kunaka handitika ndikati aiwa inini handikwanise kupindira nyaya dzaana amai handiti vakadzi handikwanise kupindira nyaya dzaana amai ndofunga ndoshukura ndikatanga kuvaudza anyawo yanga vakati orit saka iwo irimo munyaya imo ndofunga tagara kudaro ndikazopedza ndati kozvomai makati ndirimo inini pakahwana mai ndakandisipo kusvika pari zvinezvi zvishuwa anyawo yanga havana kukata nyaya vakaramba vachiendera nyaya ndovatisvisa kuti vagorora arikuisa mahwai yangu nombwa dzake shuwa nyaya yakataurwa nemapurisa yakapera alright zvakanaka imimi mune pazvitutsi zvacho muna witness wenyu saka pakuti musvike pakuti uyo ngavi pakuti ave anobva kubva pakutuka ipapo ndachengetedza vana vako newe futi zvichengetedze unofa kana kudzokera kumusha usisina mhuri ndikati hai murungu wandakakunda ini ndichirwa ndisina pfuti ndozoti iwewe zvako ndibaye mashoko ayo muri kuyarangarira yanga kupindura zvavo anyawo yanga asi panhau asi mambo yataura panyaya iyi ati kutaura naanyawo yanga handitika haisi kuti atangira panga chikurondedzera paipa handitika munomudata muna mambo takamboya futi
naiwa nyawo yanga nunauye kuti tavatuka futi handiti tavarumisira mahwaya avo noti no handiti izvo nhasi vazopedza futi kuuya futi kunomudatira mambo tine vachitaura kuti manhau yapi zvokugara kwangu nanyawo yanga handina kubva zvotidaito kufunga kuti chandakazviita kuti ndisvike pano panzvimbo chii handiti handina panguva ndinokwanisa kugara nanyawo yanga zvakanaka mumabhora chaimo chaimo tinongoramba takangokavadzana so ivo vanga vari chairman kubhora inini ndiri nekini indati team manager handiti asi mese momuta yangosvikavira sei kuramba tichingonesana chete isusu chatinoda kunzwa kana nyawo yangu shuwa pawakana netsamba chakapopotedzana ipapo ndokumbira zvegero ndozvinoita munhu mukuru ndizvozvo ndinogaramba vataura vadzokera kumashure akaronana nemwana wangu naadzimai vangu nemwana wake hatizoinzwisisa nyaya saka chatiri kuda kunzwa chaizvezvo inyaya yekupopotedzana wapiwa tsamba yekukudainza kudare remusha ndopawakapopotedzana ndo nyaya yapinda mudare yokuti wakapopotedza anyawo yanga zvakanyanyisa uye nadzimai vako vachipindirawo futi zvakare muchibatsiridzana ipapo saka nekuzo makapisa futi motokari hatina amuna kutanga moto hatina zvese izvi zvatiitika zvese aiwamira musha waunza nyaya idzoni ndizvozvo saka ndizvo toda kunzwa kuti musha unoti kudii panyaya yekutamba kwemoto vemusha pane vanozokutaura nenyaya yekutamba kwemoto chairman pakuzoitanga mezvikudairi ndikuona sekuti nyaya yedu iri kuteerera vananyau yanga asi vanyau yanga haisiyo nyaya vanyau yanga haisiyo musha musha wakagara pasi waona kutadza kwakaita sendikagodora waona kutadza kwakaita sendikagodora wakanyora tsamba wanyau yanga nemisecurity ende munotupira wakagodora vakagodora vakanaka zvadaro tikati no isu kana vatirambira tokutoenda kwamambo ndikuona mapurisa mambo ndokuvaudza taudza mapurisa mambo tikazofunga futi semusha kuti asisi tingaendesa shuwa ine vakagodora kudare isina kumbotaura navo lati takaitawo mitingi yatantina yemusha tapinda pamitingi yemusha tikati vakagodora ndokuva takambotumira mupurisa zvakaitika zvakaitika mungadai kuti titaure nyaya yenyu yekumagadheni vakati handisi kutaura izvo ini handisi kuita izvozvo vakaramba ndopazonyorwa tsamba yaverengwa naachibvida manje manje tsamba iyi yakazonyorwa mumashure varamba vakagodora kuti vataure nemusha nezvavatoa magadheni right nyaya yakarwadza vanhu kumusha ndeyekuti tine turukowa tuviri twakadai patinodirana turukowa utuka 50 meters inenge yatova mudhamu right vakagodora vari kurima manzwa kunga vataura mupurisa ataura achiti vari kurima kumhiri nekumhiri kwerukowa zvinoti gadheni ravo harina 30 meters kubva pai murukowa is right from the river vari kurima right ko zvamuri kurima pavakagodora choitigare pachitaure vanoramba vari kuextenda gadheni ravo muwetland handizoti zviriko here kumutemo kuti tinorima muwetland right chisipi tichatorora nezvacho mambo wakambondibvunza inini personal ndofunga vachibvida vangu vacho nacho mugwagwari ndakazviwanza ndichiti chokutanga ndautanga namutara nani naakagodora but vakagodora varambotaura chisipiti ichaiburisa mvura yaisvika apa so kubva pasi yaibuda kudai so but mapurisa amambo makaenda pakaona pane mvura here kusvika hapasina pakacherwa pakatokapesa paite shoma paipi kudara vakavisa mapaipi izvavakutiramira panapa taizoona vakazochera trench ndavataura vega rinodira mvura mugadheni mavo saka nyaya iripo muchangamireka haizi yaanyau yanga inyaya yemusha naakagodora nezvavari kuita munzvimbo yevanhu vane kuwaridzwa musha iwo vari kuti vakagodora dai vaidza kusiyana nenzvimbo iyoyo asi iwo musha kuti vachitaurira na vakagodora vataurena ende vari kuramba kuti imi vanhu vomusha ini noona ranisividi kuchaminawo ndizvavakutaura vari kuti vachiri mumutauro vakagara ndovidi kuchaminawo at the same time vakapuhwa futi kuchirira moto vanaitaura nezvako wane musha uri kwavo ipo paya padhuze dzimba dzamakaona idzo dzavo dziripo ipapa saka ivo vari kuteera utongi hwekuruya d vachiramba utongi hwapavanogara asi vachirima kuruya b ini ndiri chaimini wacho handizoichangamire kuti musha ukagara sei kana tiita zvakadaro nokuti kana warambira ini warambira mamuti
Oni ndirisora mambo. Wandikunda ndaunza kwa mambo. Saka mambo muchione zvikuita nemurume. Unoti chiiwe nemazwi ari kutaurwa aya? Mazwi ari kutaurwa naChairman yakaya. Ari kunyepa here kana kuti ataura chokwadi? Ndikuyapikisa. Uri kuyapikisa? Apikisa ndaita kuti zvese zvavari kutaura zvese zvokumagadheni handitika. Taitoshanda tese. Maishanda mese nani? Aiwa Chairman handitika. Vachiparawo mhosva. Tichiwirirana. Ndati maiwirirana muchipara mhosva here mese? Wati waishanda mese navaChairman. Muchipara mhosva mese here? Aiwa tisingapare mhosva. Gadheni rangu ini handitika. Ivo chitanga kuti vakagadheni handitika. Ndaiwira nevaChairman vakutaura handitika. Vasingawirana hanyawa yanga handitika. Zvese zvandaita mugadheni handitika taiva tiri tese. Kutozopesana kwataita handitika ndofunga igore rapera iro chete handitika. Kuti ava chiwa Chairman handitika vasasvike pamba pangu handiti. Kubva ndauya inini handitika pamba paChairman ivo vaisvika pamba pangu chete handitika. Onakei panhau yatiri kutaura muno rupange ndambotaura kuti ona kamurume unganidza mazwi yako usarudza mazwi anokuvaka yakuti dare rino riteerere. Watanga nokunyepa mumwe macho uri kunyepa usatitarise kumeso otiverenga ona kuti izvi ukatitaurira tinokunzwa izvi ukatitaurira tinoramba. Isi tenge tiri kutarisa chokwadi. Saka waona wagara navanyau yanga handitika ndobandira zobvunza kune vanhu vemusha vandakapa masimba kuchengetedza mhuri yese. Vanozviva kuuya kwemumwe nomumwe, kurarama kwemumwe nomumwe, magariro yemumwe nomumwe. Kakova chisipiti inzvimbo dzinoyera ndivo meso yangu vanochengeta. Ende mawetlands nzvimbo dziri pedyo nenzizi 30 meters kubva panzvimbo idzodzo. Mapurisa vapupura kuti vakaenda kunoona panga pane chisipiti pakaoma. Andinopaona zvino iwewe vachengetedzi vako akakupa paugere pacho pauri kurima ari kupi? Anogara kupi. Anogara kupi? Kuguruve. Zvese zvavakutaura baba vanofana kutokumbira uri kune musha kuti chokati papa ndikatopataurawo ndikati baba chokadika zvamaita kuti musha vati muwe muti mutaurirane nyaya mukakavadza kuti musaende papa patadziwa chiri chokwadi ndikatopaona kuti chokwadi varume vangu vakatadza takutokumbira uregerero. Kukumbira uchakumbira hako asi zvinorapa here kuti nharo maumuri dzapera nemurume wako? Haiva dzapera baba. Dzine dzapera? Ko zvino murume wako zvaari kuti aende kunoteerera munhu wandenge ndakagadza kuti uyu ndiye anondionerawo uyu. Iye ari kutaura iwe zvawakati iwe wauende kunoteerera dare remasabhuku yangu kana vemusha wacho uri kuti chii? Andati uri kuti chii pakusateerera vanokodzero yekukubvunza kugara pasi kukuonesa ukavarambira unenge warambira akavatuma. Handizvo zvino nhasi uno uyo Chairman uyo ari kupupura kuti akakushedzai imimi ndobva maramba nanhasi kutaura kwenyu kutaura kwekuramba. Uri kuti chii? Washanduka pazviri here kana kuti uchiri pahoko yako yekuramba? Noti tsamba yasvika iwe rega kutaurira iwe mukadzi wacho uyu. Aiwa iwe mukadzi iwewe iwe uri baba wemba kose iyu ari kukutaurira vari ngotaura zvavo zvino muno mudare hatisi kuita mahumbe kana kuti kuna sabhuku kwamunoenda muchitongana kana kuti kangaroo court. Urupanzisa
ungazvione kuti pamwe waendewo kuna sabhuku kunongoteerera kuti no ndinoita aiwaka nauya uinayo inhau yakaoma yekuti iwewe wakanzwirwa tsitsi kumaunt Darwin wakatadza kuwana munda iwewe saka wakausirei mudzinza ndinotangisira pauri iwewe watiza dzinza rako uko wouya kuzokanganisa madzinza ari kuno wakabuda ndiwe wega uri kutaura kaii chinda ndakubvunza ndikati tanga kutaura chokwadi chaicho kuti vamwe vangakunzwire tsitsi kuti kukumusha kwako kwakamira sekwaukabva nokuti kunoku munhu wako wawauya nawo wakukupa tiketi yekuti ubve futi kuno udzokereko kwawakatiza saka iwe uri kutopupura wega kuti kuno handiko kwekutanga kuti upesane nevamwe anditi uko dzinza rako chairo ndiro wakapesana navo rakakusumudza kuti uye kuno saka waya kuzowanda kuno wakudawo kuti utange kuti isusu tipinde mupfungwa dzako zvino kunoku ndine masabhuku ndio vanonditongera ndio vanoona kwandinogara kure makawanda asi nhumbu dzinenge dziri kuuya neunhu wadzo ainaiti chiti ngadzidzokere kwadzinenge dzakabva iwe wega wataura kuti dzinza rako inenge ichida kuti dzinza iroro ndiro dzinza rawanzwa kuti ndanga ndiri kutaura yemazumba yakapiswa nekuparadzwa vakaparadza vacho futi ivavo tikada kuvatarisa vanhu vane pfungwa dzekuti vakatiza kumadzinza kwavo kuno kwanyahundi kune zvakweni handiwazvinzwa uri madatito mambo wako ndiani mambo wako ndiani uko kwawakabva ndidotito wakamutaurira kuti kudzinza kwenyu manetsana saka wakwenda kumazowe aiwa ndinakana kutaura kana kuita mhosva upenyu hwangu inini handisati zvokuti kana kutopinda mudare kachangamireka ikuku totangawo handisati atombita mhosva upenyu hwangu hwese handisati tatombowanikawo kana paonedza tongo inini upenyu hwangu hwese kuti tongwa ndiko kuno kwandatoa manje unoziva kuti mhosva yako ivo inosvika futi kuna dotito watadza kugara kane vamwe waramba wewe kuti utongeke ndokuti avo vakakushedza kuti uye tikutonge iwe ukati handiuyeko zvino iwewe pamusoro yechangamiri ndikuona nyaya iri kutaurwa nana baba vanditi kugarisana mugara kwese kwataita kwanditi ka taingo ndizvo zvekuti vaingodaisa nditi saka izvo nhasi vakazokwanisa kuti vakutonga nditi kuzi kutonga vakatanga kutotonga gomini handigorapera ika nditi saka izvo zvizvi vakutora nyaya dzei dzataimboitana mukugara mimi handiti ka vakudzivisa mukuita sei mukutonga mudarire mushoroti nyaya wadainziva ndeipi usati wataura usati watarisa nyaya nyau yangu wongosina ufanira kutarisa nyaya nyau yangu wanga wakatarisa nyaya wadainzirwa ndo nyaya waifanira kunge wakaenderemo pamusoro yechinanga vakagodora panyaya dzese dzataurwa panapa yamabvuma ndeipi tisingatasadzimai veni yamabvuma 1 ndeipi yandabvuma inini kuti chokwadi ndakaita ichokwadi ndakaita sipa ndataura ndinataura ndakati mimi semapurisa makaendawo ndadangoza kuti nyaya chaiyo yamabvuma chaiyo panhau dzidzi dzatsanangurwa nhasi panapa yamabvuma kubva dzataura namambo nedzataurwa nasesa 1 yamabvuma chaiyo chaiyo mwachite ndeipi yandabvuma inini yandabvuma inini kuti ndakakanganisa ndiri kuti ndakatora dare lomusha asi apa muri kuramba futika kuti ndakashedzwa nemusha abvuma ndaadzimai venyu imi hamuna kubvuma
panyaya dzatsanangurwa dzakaisedzera yamabvuma chaendei pekuti apa ndakaita zvakati zviri kukombenwa nemusha yamabvuma chaimwa chete ndeipi kana mbiri panapa usati taura iwewe yawakaita taura yawakaita afuta mvunga taura iwewe yawakaita mhosva yawabvuma ndeipi wabvuma kuti wakayambutsa gadheni kulikongo aha koimwe yechisipiti isipiti tangamire ndikarambe zvangu ndikatsvaukunyibadira kune chisipiti chandisi kushandisa muda wechisipiti chaindikatoa ndiri kurefu nechisipiti zvokuti kana iye vakauya kuona ndiza ndikatoa ndiri parefu nechisipiti handisi pachisipiti chaipo asi aiwa iwe ko ukasvika wakambosvika uchiona mvura ichisve chiko ichisukuera wakamboiona mvura iyo pachisipiti pa ina nhasi mvura itoputa chisemabondera yaita zvairi nai baba aiwa zvisizvo mapurisa yangu yari kunyepa zvakare kuti vakaona chisemabondera yaita zvairi nai baba aiwa zvisizvo mapurisa yangu yari kunyepa zvakare kuti vakaona mvura isisabuda ndikubvunza mvura wakaiona unoiziva here iwe mvura wakaiona unoiziva here inoshanduka mumeso saka mapurisa yangu wosvika wotadza kuona iwewe wouya woona mvura pavari kuti hapana mvura saka varwere ili pawakasvika patsime pawakasvika ina ndike kasime kandinoshandisa ini ndikatochera ndegani handiitika hakana mvura vakatokaona panotora nepipe yakangodai sanditi hapana mvura mvura pane zvinhu zvanditika iri kuyera ichitora ndikuhwawa yeni ini mvura ndakachera katrenji so kana usvika nepamvura kuti kana chachirimo paipa ndipanoshandisa kachitrenji kapi orit ngatidzoke pamhosva dzako dzawabvuma wati wabvuma imwe chete ko imwe taura mhosva dzako wega ndo mhosva chete andaona kuti inini andikapara chete pa iyo ndiyo mhosva yachete waona yawakapara orit mhosva yekurambira dare rakushedza kuti uye munoyananisana haisi mhosva ndikubvunza iwe hai mhosva changamira ndesaka ndati wozvitaurire wega mhosva ndirege kubuditsira mhosva dzako aiwa handosarata aiwa sakapinda panza ivapo ona kaiwe vedare vemusha tsambana yenyu ndaiona yekuti uyu agarisanike naye haade kuita reform ngari kuti muchenjeri saka vemusha nhasi uno rauya pamberi pangu wakarima ndakarima changa inditwa ndiri musenzi chakandiva aiwa handisi kubvunza usenzi wako ndiri ngotaura kuti wakarima here ndiri kuda kuti ndinzwe kuti onaka wataura kuti une munda kumusha kwawakabva nditi kumusha pamwe kunenge kwakukushedza handina kukuomesera ndenge ndisaka iwewe wonouya nemurume wako anouya kuzokanganisa dunhu rangu kuzvino zvavasina kukunzwa iwewe voramba vachienda vachiparadza dunhu rangu
ndovaregera here pamusana pako iwewe nerudo rwako ingawana nemusha kumount Darwin. Aiwa Mwari vanopinda kubva kupi? Nokuti murume wako ari kukakavadza iwe unobva kupiwe? Ingawani musha munawo ndikakutiwo morimawo 2 years kana mapedza mudzokera kwamakabva gore rimwe chete ndenge ndaitira kamwana ako kari kuchema kuti munombofanoenda muchimaira kumusha muchigadzirisa modzokera kumusha kwenyu asi ndokupai makore 2. Aiwa hapana kuregerera. Aiwa ava vamwe vakumbirawo ka vane tsamba yavanyora nokuti kushanduka kwenyu kamugone kushanduka. Naimi ndokubvunzai ndimi vamugere nevanhu ava ihama yenyu yakabva kwayakabva yakauya neunhu waeni netsika dzayo. Apa tiri kutaura kuti makate nedzimwe nzvimbo dzinoera dzaparadzwa. Vamwe vaparadza vacho hatisi kuvaziva. Saka muri kuti uyu ndo muregererero. Changamire uyu murume ane misha miviri. Naende musha wake wechituba tiri singakusumu. Takuti ane musha wechiramboko. Uye ane musha mumwe pachiramundo. Ane musha iye. Ngachirimusa wake. Alright, chiteererai. Tingave tingatenderera. Asi mhosva wakapara. Ubve mudare iwe. 1 Ombe kukanganisa chisipiti nenzvimbo nekusateerera utongi hwekomiti yevidhiko. Unobisa mbudzi imwe chete mbudzi 2 kutuka dzese pamwe chete 3 3. Une mombe? Andina. Une chi? Then pouya zvinhu izvi kune nhau dzimwe kumashure kwako dzaunofanira kuti ugadzirisa. Nokuti apa vana vangu wavashungurudza. Sezvavataura kuti unokwanisa kunge uchibva kana watadza kuzviadjusta wega kuti uve munhu kwaye munyika ino. Nyika ino ine murawo. Kumount Darwin kana kusina murawo kune murawo. Then nevara rimwe rawashandisa kutaurira uyu kuti unofa uroi mumazwi andiude
ndaenda kuripisa mombe runzwisa mazwi chaiwo uyu muromo unoparira ari wazvinzwa saka ndauti unokohwa sizoni ino unokohwa zvawakarima asi unhu hwako ngave unhu unotendeseka saka pari zvino ndiyo judgment yako ukaramba uchipara mhosva tinenge takukubisa inini sikuona kwanga ndaitauka sekukakawadza kukakawadza hakuna kunaka munhu kana kutonzi wakatadza kungokumbira uregere kunokonza kuti mubeya wako unongokumbira agone kudzoka moyo saka inini ndinongokumbira uregere nekutadzira kwandakaita baba nyau yanga nababa achiwa ndakungobvuma pamberi pamwari kuti pane zvandakavatadzirawo ndavachindiregererawo ungu ndiri mwana wondinotadza ndavachindiregerera pane zvese zvandakavatadzira chiri chokwadi ndikutobvumawo pamberi pamwari wangu. Iyi nyaya yekomiti mutungamiriri wasabhuku paruya b kumuswenide tatine nyaya yemunhu asiri kunzwa anodestroya maresources saka mambo pamatongero avaita hatina kuchataona chakashata vamupa murango wake unoenderana naye vakamutsiura kuti asazopamhidza zvekare saka ndaona kuti kwamambo kuri right tisati tapinda mudare munhu anenge achiona kunge kudare kwamambo kwemanga-manga asi izvezvi nemutongo wavazopiwa namambo ndinoona sekuti adzidzawo kazhinji ndoona kuti kunenge kuri kusaziva chaiko mutemo kuri kuuraya nharaunda asi vanhu vakazosvika mudare mamambo anodzokera akuziva tozve chokwadi